Mfana chikombera, uriko here? Aiwa, mfana wangu warova, boy here? Ndiriko zvangu Rastaman. But wonaka, even kachikandori busy zvinengeka, unongopota kwa uchingoburukira so uchingopretenda uchika na one day zvaro. Wobva ungachi, akuzongoonawo madhara ako. Boys bye pamunozoya muda kukwereta mazeuku kana magearbox enguruveka. Ndo patinozokunyimaka motikari nzi masango atifuratira. Ndiye ndirimo muzvira Rastaman. Zvanhasi kandambofuma ndichiwacha marangizha unongoziya zvedu zvechibhashura kuti tisana mbomzi tisana mudhara waiziya. Wekwamutoko wadi mukomanako okuya paHarare ane 29 years airima madomasi paruzevha apo. Yenekweyo ndori basa nazvoba musoro wako nomapomopomo ndo uri kufuririra wazvacho wamagumbezi kanyasi hausanga wakaguma kuya washa 2019 bayire mazuva wakaenda kowega mutukudzi wakazodzoka papera masvondo mairi paya. Getawe imhaniwe ndiretenge risingatodi kuriwacha kwacho because ukariwacha harinenge risingazodziyaka. Saka kudai nekudai soka inyaya yekungoti kapane muzukuru wandiri kudai so saka ndinoda kuti paanozouya kubheswe mukomana hazvizoita kuti asvike rangizha richinhuhwa waibata. UPA Sha pane mwana wagulezi wangu mukoma wamhomuzi wangu akatobva kujoza last week achiuya kuChristmas. Aiwa boys mwana akanaka yeye. Saka zvamanje ndiri kutofambira nyaya dzacho kandira kutomulaina zvenguva inoi. Ichi chinohwara ichi. Ihama bakani? Hama yekuita sei naye Magan Foster. It's just a cousin, haisi hama iyo. Gawe tetekera zvekutauriwa nowafanawo. Wagoredzi wasataura zvinhu zvinozwasanisa mangwani. Inzwai boys, muri kuona inini, muri kuona mwana wagulezi vangu kudhara ikoko. Hana dzedu dzakatongoroverana kapa first sight. Ndaona ndatomuroora mwana iyeye once. It's a nice move gangster. Itongotorai munhu muise padheni It's not even a big deal Even kwedu kuAustralia uko. Vanhu vanotoroora macousins avo. Ndo makuna ape wapfana hamukutiitira waya. Are you mad in house? Guys, cousin yako kudii kwacho. Hama dzako idzodzo. Tetekere muzi wafana wangu. Kana uno hanzvadzi yokumhuri mako, angove mwana wakwaba mukuru, wakwaba munini, womuning'ina kana womukoma wanyoko wako, vanhu wavo wese hanzvadzi dzako wazwa. Paribe kana chitsotsiba ipapo. Okay. Let me tell you guys, Reggae Fire na CKK, vanhu ivo vakava hama dzenyu chaidzo mabata. Zvekutoti chiro zvakanzi vari kuroorwaka. Unogona kutoenda ukatomira sababa. Kwete makuna mula kutiitira mahumbwa. Zvekupenga izvo. Inzwai munzwe maJamani. Muzukuru uyu handina kana kutombokura naye maiziya. Plus pamusoro pazvoka inini ndina amai 1 handitomborina kana ana mai 2. Munhu wandisingakwanise kulaina chete kandi mhomuzi vangu nevana vandaberekwa navo mudumbu rimwe chete namhomuzi vangu. Izvo zvekuti mwana wakwagurezi yatova ani necessary drama mukuru wangu. Naye zvako iwe zvangozara izvi kuAustralia kana even kakuIndia uko vanhu vanoroorana paukama hwavo ipapo. Manje kuno kuAfrica ma1 apa gayaka unenge uine makazini minzwa asekuru woona vakutotorwa nezvimafesi zvisina kana direction isusu tichingofira kunzi tiri hama. Inini hangu boys handibhilieve kuti tiri hama ndezvekudhara izvo. Straight mayuti vaudze mwana wamai guru vangu kwete wamai vangu. Next year ndatoona muzukuru ane bhazi ndomutengera kateneti rakanyorwa kunzi economic asset. Ko zvagara kababa handiti economic asset futi here? Ndo pamune makubvunzo kuti kwaise mvura isiri kunaya muchita makuna yakadai aya. Haipfi akanaya wafana. Kana nyika yacho mukuti neta mari chere. Haiwawo kana gawe ramukuchema tiri kukusanisai rambofe makarigona muchita izvo muri kuita izvo. Mudhara mvura yekuita sei yacho? Siyai mayutsi abanda apa zekuGan Foster. Zvaendwa boys. Inini ndakubvisika kandakanolaina muzukuru. Ndakanotokonyora chibage chinyoro shotire ipapo. Apa King yamasasaka ndochigai manje. Ndichitongobva panapa ndakutonofonera mwana watetezi yangu akasara kuAustralia uko ndimupropose. Rega ndisuduruke panapa inini. Boys apa kandoona kugumbuka kapa. Andingambogare fucking rubbish yakadai so. Komeshanye kwa shaka kan. Openga ndeko baya paneka asekai kuma chechi wonje farako.